Oyo, wangwambi NSK Mandandi Sessions Chichy's promotions. Wangwambane skiri boys. Dina van Chichy. Chibabait. Chopisa ichi. Oyo chibabait. Brize embrace. Aiwa. Ngwambi na nazo chingwari ngonde embrace. Chibabait. Chibabait. Timbo eza embrace basa itumbo chibabait. Nasi chibabait. Chopisa ichi. Aiwa chibabait. Chibabait ngwambi. Kanda kuti chibabait. Oyo. Arizema ngoma embrace. Long time. Long time after a long time. It's good to see you, bro. Yes, sir. It's good to see you after a long time, man. Yeah. By the grace of God, I managed to end up a Star FM, and I want to give special thanks to those who can see on Star FM. Yes, sir. Embrace. Magatora Cup Clash Yemarunde. And now Tatasana ni Cup Clash ya 23 December. Chichy's promotion in a BMW. Skemi muda BMW namda mini kupa. Ngwambi. Sana kupendura ka udza. Chibabait. Upenyu wakatondiomerao ngwami zvokutoti bhima iyo ndo anakatotarisira waizi. Ndo pana upenyu wako. Ndo patone upenyu hwese shamwari. Ndo pane zvese. Hausifana ndombo yeluza bhima. Haisi kufana utomboenda. Manje kuna na Pogba kako. Pogba munhu. Pogba munhu akangofana none. Plus nosa zvimwe zvishinde zvaMwari zvinoitwa naMwari. Mwari anozvitevega shamwari. Kana iwewe patikatotoro Mwari vakatoita reason kuti ndini nditoroerwa muno muHarare. But pawakazouya kugeto kwangu Mwari ndati ndini ndakaitora. Yakadi yakatorwa nasa because God has a reason for that. Pamberi na jaja. Aiwa chibabaichi. Chopisa. Pambi chibabaichi. Yes sir. Sika embrace. Oneka. Pana pa comment section vanhu venyanyo complain kuti ngwambe Chichy's promotions ukuita ma favors kune vanhu vema skits nema dramas. Hanzi makawinisa Pogba, makawinisa Chichy, vanhu vava vaembe. Ndikati aiwa ndichadedza Chichy paMandandi session. Timbomisira rhythm, ambonyadzo mangoma cheo. Timbomira zve Inana ndisiwe maskits. Yanguze maskits. Notorova mangoma. Inani ndiriwe mangoma nema poems. Yes sir. Maskits pangu ngatozomatangira. Makatanga kuimba rini embrace. Chibabait makatanga kuimba rini. Oh right. Because powatoti embrace papo watokanya zvese zvokuti handichatombokudze isi yacho. Watoti embrace kudhara. Ndatokanganiswa. Ndakudza kudhara kuti muzona kuti Chibabait kana Zimbabwe dziri kuzoti Chibabait. Van Chibabait sisi wa Van Choga kamukomo. Sakanganwipa. Saka Van Chichy anowanika kupi? Okay guys, so those who want to get in touch with Van Chichy, they can get me on my platform, especially on Facebook, it's Van Chichy. On YouTube, Ngwambi, I didn't tell you, takavura chombeshonzi ama 2K. Guys, takavura nonzi ama 2K singuis. So kuna vaya kuti Chichy ndio maskitika, vanoenda zvao pa YouTube ngonovura Van Chichy ama 2K. Unaona ma singuis anonzi ama 2K. Yes, bema ndatara darati Ngwambi upenyu wakatondewomera uyu. Sika pabhima ino panotongwambi ndopapa ndakatotarisira kuti mdara chipazi mukona ndakurohwa kumberi uko mafanoita action because ndopane upenyu hwangu pabhima ino. Chibabait. Aiwa Chibabait. DJ Travis. Ready? Hey. Chibabait. Ready? Always ready. Yo Van Chichy. Uno DJ. Uno ipapo. DJ Travis from Choga again. Vamwe vedu vakaenda kumarinda nemutolo saka ramangwana tichaitei kana vana vedu tovauzei. This is Van Chichy Gari. Big up to DJ Travis, your mastermind. NSK Chibabait. Yes what? Timo here vana vemazuva ano vakurutira tidzaiwa nzira yacho vanataparara ma 2K kana ndatadza comment section ndi 2K. Timo here vana again. Chibabait. What type of embrace. Chibabait. Chibabait. Yes, what? What's it? Van Chichy, you wonder if you got it. You're big up to DJ Travis. Mastermind. Ngwambi. NSK. Chibabait. Yes, what? Ndipo yerevana vemazuvano vakurutira tidzaiwa nzira yacho vanataparara ma 2K kana ndatadza comment section ndi 2K. Ndipo here vana vemazuvano vakurutira tidzaiwa nzira yacho
vati vasikana tapera nezvirwere varipindirai tokumbira njere vakurutaurai ngavakatiripere rairai vana kunyanya vana tete vasikana dzabe pambi kushandisirwa mare shuviro yangu kuti ndizopira ndege yovarana here next generation timo here vana vemazuvano vakurutiratidze iwo nzira yacho vana tapararama 2K kana ndatadza comment section ye2K timo here vana vemazuvano vakurutiratidze iwo nzira yacho vana tapararama 2K kana ndatadza mastermind mu2K tai tinogona tichikudza madzidzoro vamwe vedu vakaenda kumarinda nemutolo saka ramangwana tichaitei kana vana vedu tovaudzei kuti tizachikoro kuti wanda mumakomo tichifungadzira kuti ready for next piece yewe hama 2K hama 2000 watch out next piece Yo, Vanchichi, you on the room, we got it. Yes, I. Just change it someone. Yes, I. Kwanzi pano yimba pano kandeka matombo. Kwanzi rati sase pano kwanzi ramgombo. Nini daka chumwa yende fundi twari mambo. Charo kandisa Uno. Chingo tonza. Ajipenda kachangani. Yewe. Chibabish. Vanchichi. DJ Travis. Mastermind. LSK. Yo, DJ Alka, wagwan. Kwanzi pano yimba pano kandeka matombo. Kwanzi rati sase pano kwanzi ramgombo. Nini daka chumwa yende fundi twari mambo. Charo kandisa isa vachingotonza tambo. Ajipenda kapera ndenge ngoma twani rambo. Siyanda vazoza kunge munari mutombo. Karemete machiziva andiro wane mutombo. Ndise mwana bigi anovarwane. Avatene sono nino vatononjanga ini. Kunondiri zikwini yende tobatonga. Ngaba tumbo ita izi. Ngaba zapenga. Levo rangu alisi chipi. Abari tanga. Ulo. Chibabish. Uyuma wanu. Bima takatora. Chibabish. Kwambi, mastermind Mastermind depolization. Ngoma zini mla iwe. What's it? Ndati ngwambi mastermind aya mastermind depolization. Ngoma zini ndayita mission. Plani ndo tengisa mwani. This time ndakata muhati mafani. Bano wanza shungwaba. Debe mabrand zake vise ndaba tabura. Kanda mublati. Semutan pati. Ule wamangu makatambane pati. Mastermind interest. Ndapinda ndapeza potaya kana. Watch out! Chibabish. Chopiza ichi. Chibabish. Yes, sir. Sika kunevada kubata Vanchichi, makabata mastermind, mabata Vanchichi. Makabata cheapest promotions, mandandi sessions, mabata Vanchichi. Kana mchimuda ende pama platforms, pa ku Facebook umongo search kuti Vanchichi, ende Vanchichi varipo pa Redeem National Cup Clash. Rukubuda soon. Cheapest promotion, wangwambi NSK, because DJ Travis Mamwero, your DJ Auka.